In a bid to correct a ghost, Maitt vabvabudisa information yakakosha zvikuru. Musiwa6 vari kuenda kwakandiado kunopinzwa mumusha zviri official. Vabudisa zvakare kuti ivo vakatochata naShumba muchato 511. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Haisi nyaya inofadza here zvakanyanya guys kuti Maitt finally she has settled down. Pamwe dzaingovawo gossip dzisina confirmation kubva kuna cat mother asi nhasi vati bodo regai ndikupei information yakaperera. So pane munhu anyorera Lulu Edwards akati hai pane vari kuendesa zvinhu kubva kwaMaitt zvemadonations ekuJairos Jiri dai vangoendesa ikoko than through here achaba zvimwe zvinhu sezvaakaitira vana vekuchivero. Apa ari kutotsvaka grocery rekunorora Shumba musi wa4 December kubudiriro nekuzonoperekwa kumusha kwaShumba kwamusana musi wa6 kuchachemwa. Maitt as you know vane initiative yavari kuita yeJairos Jiri kuti varaisewo food nemama groceries ari kudiwa nevana. So vakaposta paplatform pavo vakati vanhu vese vane something to send out there to the kids, please sunungukai kuwinza zvinhu izvi. So this particular person is trying to fight Maitt kuti vasaite this initiative achibva ati grocery rekundorora. Asi izvi zvabva zvaita kuti Maitt vabve vangoresponda zvakangonakisa vati ivo someone sent me this and I said let me respond. Dear ghost, you are very correct. On the 6th I am going kumusha kwemurume wangu kunopinzwa mumusha as an official wife. Maybe you were unaware I'm already married to him under chapter 511. I guess that part skipped you. The informer didn't inform you that. My husband does not need Jairos Jiri grocery to marry me because he works and both of us can afford groceries because we work. This is the same husband who owns a big cleaning company, who doesn't live on donations, who actually have 15 employees he pays, and on the other hand, the wife is a big businesswoman. So it's sad that you are not invited, hence the bitterness. We build houses, we own companies, we shoot movies, and all that money is definitely not donations. Blessed Sunday. Yours truly, Mrs. Candiado. So Maitt vatoona kuti zvimwe zvacho ukaramba wongonyararaka vanhu vanopedzisira vakuda kurokujairira vakati aiwa kani nai vedu nditori misisi kaini tori misisi sare kundindira kumberi tisandipumukira miswai. We buy groceries every month in our home. Vowedzera kudaro seems like there is a person left in my family or few 3 friends I have who is leaking things besides my family. I told the 3 people who I think are my friends. Then they rushed to tell this ghost that Maitt vari kuendeswa kumusha kwemurume wavo. Saka Maitt vakakata zvamunoziva imimi most of her friends vakasara nevanhu 2 or 3 prophetess Tino nevamwe 2. Pavanhu ivavo vakaudzwa ndo valikisa information iyi. There is no way that family could do that. But pamwe pacho munoziva family ka pane vamwe vanenge vaneka bitterness low key vanenge vakafunga kuti vakakufushira ndo vamwe vanenge vachizobudisa information. So Maitt vari kuti vedu weka pavanhu vandakaudzava ndo vakabudisa information iyi. Pane vamwe veket family vati nai mother dei musina kuresponda masiyana navo vabhilivha zvavanga vachida kubhilivha. Imimi muchazongouya ka motiti kepele juve chichi pick 5 close namapikicha asi mama vati aiwa bodo. To those that were saying I should not have responded, you see kuti pane hama yangu opa vanhu 3 vandakakoka ari kutaura information kughost. Musi wa6 waisvika wotora hako mapicture wopa ghost roti handi ndakakuudzai. These days I separate my personal life and my business. Zvekuroorwa kwangu was not something I even wanted to bring here. Even pandakanochata naShumba nobody knew, though vakamboedza kuzviburitsa there was no proof. It's so sad that some people you even trust as relatives or the few people you trust vanenge vachitori negodo newe kutorwadziwa kuti finally Maitt zvatoita ka. Shame on you whoever it is, but hazvimise chinhu hazvo. Now that you have told the ghost wawanei zvinomisei since wazviburitsa community woye musi wa6 ndiri kunopinzwa mumusha memurume wangu mururu nemuridzo uko. Vamwe ndo vari kuti ko kana iri hama yaShumba iri kuburitsa nyaya
nekuti havasi kukufarira semuroora. Ipossibility ka. Vana tete vanotozviita izvozvozvo, but isusu tiri kungoti congratulations Mura, hope you find snake iyoyo under grass. Kwakuikobora musoro kobo. Aiwa zvinhu zvacho unotoona kutoti aiwa vanhu havasi vanyanya here. So Maitt vaburitsa list regrocery ravainaro so far. Vati ivo vane 20 kgs and 10 bags dzabva kuna Maitt dzechimwe chikafu. Bruno waisa 50 kgs rice. Vamwe vaisa 3 cartons the sugar, cooking oil, matissue, detergents, mercury for the water tank. Minister kuda vaisa washing machine. Scott sakupwanya vaisa 500. Then kune jiki, bright, bleach nezvimwe zvakadaro. So Maitt vaburitsa list iyi. Vakati this is what we have. Vari kuita zvinhu zviri transparent so that everyone anofunga kuti musikana achiri kuita zvekuba vamiswe. So far this is what we have achieved for the Gyros Jiri wish list. We have a group where everything is being done transparently. Hameno imbwa inonzi Lulu. Anoti ndoba magroceries kuti ndinoroora Shumba. Ndogona kungotora ka ndotenga every month ndonoroora Shumba. It's these evil people like this vanooresa moyo yevanhu. I've been helping people almost all my life and they always come to destroy my efforts. I'm not poor, guys. Groceries is definitely something my daughter can afford. Not even me. Vedweka siyana iwa neni. Ukaona munhu adaika zvanyanya veduwe. Mhosva imwe yakatondosevhegwa makore inongoramba ingoi imbavha chero wakabatwa ndiye ago unoramba kuti uyu imbavha. Hazvina kudaro. Angu vakabisa rice nezuro havasi mugrupu. That's why we posted him separately for people to see kuti ahunza rice. Problem inotangira pakusaziva kuti ndakaroorwa kudhara, guys. Vedwe ndakatoroorwa kudhara. Hapana pavaizoenda kunochata 511 kukoti vasina kuroorwa. Kureva kuti mari dzakatoendwa nadzo kare, magroceries akatoitwa kare. Asiko zvino pangosara kuti vanopinzwa mumusha. Munoziva zvimwe zvekuperekwa zviya nekundoita zvimakoti duties zvimwe zviya zvemanyunyu. Ndo chete zviri kutaurwa pa the cultural thing. Panoita zvakanaka pashayiko vanotaura zvakaipa. Iwe feli fungira vana vako wavakaona kujiri uko. Zvevamwe havakasiyana nazvo ndezvavo. Keep on doing zvakanaka. Ndokusaka uchiona paunowirwa nerima chaidza chinouya. Uri munhu akadiwa naMwari. Mwari wacho uri kumushandira achakurwira. Siya zvakadaro. It's so heartbreaking. Ukatarisa havana kana chimwe chavanobatsira nacho asi kungoda kudestroya vedwe. Kwadi kufunga hake vana vekuJairos Jiri vatakaona vaya vari kudawo rubatsiro. Mura must go forward. Don't look back. You are doing very well. No wonder why God is decorating your life like this. Keep on doing good. They always have something bad to say. Remain focused, my darling. Chingotipa ma WhatsApp link. Ekuti zvinhu izvi zviri kuiswa kupi tigonewo kubatsirana kuti vana vagovanawo upenyu huri nani. So guys, ndo nyaya iri kubuda pano. Maitt vari kurwadzwa zvikuru kuti ko attack iri kubva papi. She decided after prison she was going to do a clean life. Vasingaiti mamadhiri kusaida aya. And she also decided kuti havasi kuzomboita zvekuresponda kuvanhu uye kuita zvekuprovokana mumastreets netumwe tunyanya twakare. Akatozviitira zvemovie rake, akakontinue life yake. She got married, she built a home for herself and all that. Saka handizive kuti kuramba tongotokonya tichitsika namakonzi zviri kubva papi. Inyaya yekuti as other creators out there, they don't have content here kunze kwamura. Pampacho panda kuti vanhu vatsvake zvimaskiti naika zvimachallenge nezvimwe zvakadaro zvekuita pane kugara vachitsvaka kuti nhasi Mura waitei kobo, nhasi Mura waita chipi kobo. Aiwa guys, zvimwe zvacho ka musikana ari kuzviitira philanthropy yake ko akanganisei. Aiwa makorokoto maishushu.